Tavhura chitoro, tinogamuchirai muchitoro chedu chinonzi Tisu African Goodies. Chitoro chine kudya kwekuZimbabwe. Bonga. Zvii zvamuri kutengesa uye zviri kutambirwa sei nevari kutenga? Tiri kutengesa chikafu chakafanana nezviyo, munga, mapfunde, mupunga, nzungunyimo, nyemba, toya mazowe, maputi, tine mauyu zvakare, tine mafurege ekuZimbabwe, tine madrasi, kari yembiri yekuZimbabwe, tine ana raja, tine ana spice for fish, zvakare tine chiki chili, tine aromat, tine usavi mix, tine roiko, tine mazadza dama, kana muchiri kuarangarira. Toya zvakare tine tea dzese, tine five roses, tine rooibos, tine zumbani, zumbani riri paviri, ma tea bags ne loose tea, toita tanganda, tine ma things zvakare, ma zepnex, tine ma things, tine ma zepnex, zvakare tine mauyu, matowe, nyii, masau, ndo zvatinazvo pane michero. Toya panapa tine handy andy, tine domestos yekucleanisa mabathrooms, tine deto, tine macomfort cream, tine glycerin, tine gentle magic, mamoisturizer ari kudiwa zvakare nevasikana mazuva ano. Inouya iri seti yacho yese. Then toita inonzi magnolia tissue oil, iri kufarirwa zvakare. Toita magnolia yacho inouya iri pakasiyana, ine three different types. Ine tissue oil iyo, yoita camphor oil, yoita yecoconut. Tiri kuonawo mune matombo, vamwe vanoti zvishambo zviri kukwesha manga kana makumbo. Yes, tine zvishambo zvakasiyana siyana, ende zvishambo zvakatongotorwa zviri zvazviri kumadziva, saka zvinobva zvanatsokwesha zvakanaka naka. Nesipo dzakasiyana siyana, tine protex, tine geisha, tine deto. Iyi order yemumwe yamirira kuti iiswe iende kwairi kuenda. Chii chakaita kuti mufunge kuvhura chitoro muno muAmerica? Ndinofarira kudya chikafu changu chekuZimbabwe, saka pandakauya kunoku, kutanga kudya chikafu chekunoku, ndakabva ndanzwa kusuwa chikafu changu, ndikati aiwa, toita sei kuti tikwanise kuunza chikafu kuno. Ndozvakatiitisa kuti tikwanise kutanga takambotanga tichitengesera mumotikari, mutrange yemotikari ichingotendererawo kunzvimbo dzakasiyana siyana kusvika tazosvika patiri nhasi. Vana veZimbabwe vamunotengesera vari kutambirawo sei chiitiko ichi? Nokuti unoona kuti munhu akaenda kumusha kazhinji, kana panenge akudzoka kubva kumusha anotorayirira kuti ndiigirewo chakati, zvino imi vakuzviwanira pano padhuze nemi? Nezuro vanhu vakafara nekuti takavhura nezuro. Takawana mafone calls kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana mushure meFacebook post yakaitwa naSister Cassandra. Vanga vangotishanyirawo, takataura nevanhu vakawanda vatisatorombotaura navo, ende nezuro vanhu vakaswera vachingopitipidzana kuuya sekutaura kwamaita. Even nhasi maona vanhu vanga vari panapa, saka vanhu vari kuzvitambira zvakanaka chaizvo. Tinozva kuti pese panoitwa chakanaka pane matambudziko anosanganikwa nawo. Machallenges api kana matambudziko amuri kusanganawo nawo mubhizinesi? Challenge hombe ndeyekuti shipping yacho inodhura. Mari yacho yekuti uzviunze zvinhu zvacho kubva kuZimbabwe kuya kunoku inodhura, zvekuti unozosangana dzimwe nguva mamwe makastoma anombokudza mashoko mamwe anogodora pane dzimwe nguva, vachitaura kuti zvinhu zvako zviri kudhura stereke, asi vanenge vasinganzwisise kuti kubva pazvinobva kana kuwa mahomedhi musa kana ndekupi kwazvatengwa kuZimbabwe kuti zvizosvika kunoku panenge pane mutambo chaiwo. Mataura nenyaya yevana veZimbabwe, kune kune dzimwewo nyika here vari kuuyawo vachitenga kubva kwamuri? Hongu, mhuri yekuZambia
Zambian community yakandisupporta zvikuru kubvira ndichitanga vanotenga steric kwatiri koya vekumalawi nevamwe vekumozambique vashoma nezviro takafara takawana vekukongo tikawana vekubotswana tikawana vekutu vekusouth africa nevekuzambia pamwe chete nevekuzimbabwe saka yaa tiri kuwana vekune dzimwe nzvimbo vari kuuya zvimhingamupinyu zvamuri kusanganawo nazvo imi mubhizinesi chikuru ndo cheshipping chekudhura kweshipping ndo chihombe nenzvimbo dzekurenta nzvimbo yatiri inei yevirginia inodhura saka kuti uwane nzvimbo yakanatsosununguka yekuti muite chitoro nzvimbo dzacho dzinodhura saka tiri kumbogara ipo patiri panapa ndaonawo pane zvimwe zvakaita se zviri mubhodhoro izvi masamba kana chiizvi pano tine changamire its mudzi energy drink tine mambokadzi vhunze remoto koita tine chimhandara mambokadzi masamba here kana mafuta mauya zvakanaka changamire kune mhuri yezimbabwe kuva vanakomana vese varume vakuru vese tinokukurudzirai kuti muwanike muchigara mune changamire inobatsira chaizvo panyaya dzakasiyana siyana dzekuvarume unoinwa setii vanoita masports vaive masmoothi unogona kuisa musmoothi yako unoona kuti aiwa zvinhu zvese zvinokufambira zvakanaka kumamwari aya madzimai tinokurudzirai inonzi vhunze iri vhunze remoto sekutotaurwa kuri kunzi vhunze kuno kunyika kuno zvinonzi multivitamin kozonzi zvakadai zvakadai aiwa kana uri wekuzimbabwe ukatora vhunze rako iri ukatora ndorani yako iyo aiwa zvese zvinoita zvakanaka koya ichimandara iyi aiwa vakateerera ndibatei pafoni tonatsogara pasi vasikana tokurukura kuti zvinofamba sei ifoni dzamunobatika foni tinowanika pa 5 7 1 5 0 5 2 6 0 7 5 7 1 5 0 5 2 6 0 7 shoko ramunoda kusiyira vana vezimbabwe vangadai vakateerera kana kukuonai pane nhunguva tinoda kuti vana vezimbabwe tinokutendai nesapoti yamakatipa kubva kumastates akasiyana-siyana kubvira patakatanga kutengesa tichiri kutengesera motikari zvikuru sei vedmv area tinokutenda ichaizvo dzokororai zita rechitoro chitoro chinonzi tisu zim goodies kubva pamazita evana vangu vakomana anonzi tinotenda nasungano saka tisu zim goodies pachivanho chedu tisu zvinoreva neuwandu hwedu hongu neuwandu hwedu isu mhuri yezimbabwe zvakare aiwa tinotenda tinokushuvirai rakanaka ramangwana aiwa tinotenda nekuuya kwenyu